right mhuri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvikari pano paHadzerare 263 hatidzore tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso kungowatsabura chete tichienda nemanews updates chingokuzivisai manews updates saka kana uri panapa this YouTube channel kusubscribe mahari utina on the notification bell kuitira pandicharamba nchidzoka neamwe makuhwa panapa this YouTube channel uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana saka please wedzera nhamba yekuti tisubscribe ende wawanza malikes pa this video kuwanza kwachita malikes pa this video ndichingopinda 200 likes ndikubva ndakupa imwe update nekukasika even ndakapinda mu 20 minutes 200 likes ndakutokanda imwe update saka garai watolaika ubva washare kuti boys ndatibatsirane kuisa malikes mukomana wene neamwe makuhwa garai matoshare video rinoiri kuhama neshamwari muri yeZimbabwe update yandinayo update iyo yahulengende hulengende murume wamaloti asi zvisinei pane musikana akabuda nezuro achitaura kuti ane nhumbu yahulengende ataura kuti ane nhumbu yahulengende hulengende azopindura achidai ngatinzwe update ati waiko vanhu imi muri kuzongomixwa nematiti nevanhu vanoimba pasocial media ngomixwa kane mukamixwa namakanika imimi mukamixwa imimi nabhirida meni munoita here same zvamuri kuita izvozvi waiziva kuti munhu anotanga kuti ane nhumbu yako chamwari iwo usina kana tombobvira akakuudza otona pasocial media pachitotenderera kukamuka munhu kachitozvitaka nenhumbu yako ka apa iye munhu wacho usiri kutomuziya ka asina kumbobvira akakuudza futi waiziva havana nhumbu dzavainadzo kati vari kungodo vanhu vakapusa vanhu vakira ovanotuma followers vachiti vakamitiswa nemukambo kebu muronda dombo kukwidza ndakakuona futi wakanyowa vokanda zvenhumbu mukambo madi ndambomutsa kati baba ndambomutsa koimbonotsvagaita mwana ari kuzvita nenhumbu yangu kebi mukambo madi ngatimbobva panoisi ndatiko mwana wari kuzvita nenhumbu yanguyo awanike here amboyo Zimbabwe imbomuonawo awanewo mafollowers nemaflowers ko machatsi azi enyu here mukambo machatsi azi enyu here machatsi dake machatsi ukona chiri mwana wamai ukona musikana uyo here anzani kepi musikana uyo atoona pikira abuditsa akamira neriniro muri pabhodha kana musikana uyo akadana neni ngaakuditso rimwe chipiki zvisirira akatora neni asangana neni kuti sure waiziva kana iye achidanana neni ndambobuditsa ukapika uri nani waiziva handiri mudhuzewo hangu ka vana waiziva riri nani plus isusu futi hatisi kuzorambidzedu vanhu kuti tiri kumbonyikidza vanhu kuti vafunge zvavanotani nhumbu yedu isusu tiri kuziva kuti hatina munomborisa vana tinavo vakawanda zvingaite ende vana ndovada zvingaite vana zvokuti togotoguma totora nevamwana totongora nenyaya yekufarira vana pane zvimwe zvokusiri vedu ivo kutadzokuziva inini ari kuduhwa kyochi mbiri ari kuduhwa mafollowers kozi izvezvi vanhu vese ende ukona chiri ndati same skill ukona same style uyu kuitika skiri iyi ichaitika nekutodaro ende zvakutoita wese kozi vanhu vakasekererwa mahuri akungoti daita mbiri mahuri ari kungonyeba vakutanga kuda kuwana mafollowers but mafollowers angona tokufollowa waizekebhims iwoyo but unoita nezvei kwewewe vanhu vane vachikufollowerei kunyeba kuti wakamitiswa nemunhu asi iye akakumitisa mafollowers acho ozoitei nawo uzi nyaya yekumitiswa uzomitiswe 10 years ka ingoti semunyaya waiziva ende musikana wacho ukamutarisa ka anoita nga asingatogone shona but machatsi anga akanyorwa neshona musikana iyeye haatogone shona waiziva shamwari
Musikana wewe ndi kutomziya. Waziya. Kutomziya musikana ndakamuona kumangoma Mesina. Tabela kumesina piki ilo tore pabhodza pakuti akanga ina angoshilazi. Munhu akanga andedza South Africa aye muri show. Ndiye munhu waive naye musikana iyoyo waziya. Musikana izvo kuti chiro akatotsvagwa. Ine ndonatsa kuti inyaya yakungoganwa hayo nevanhu vari kunoku vane mabhifau but chiro katomutsvaga musikana iyoyo hatotauri shiona musikana uzawa. Yandakambobvira ndakataura naye hatotauri shiona musikana kuzi anenge mwamhene muvhenda here kana muafrikani anoti kuti but hatauri shiona. Ende chakanyanyopotsa vanhu vabhilivha inyaya yekuti ka pese panowanzotaurwa nyaya hamutore kana 30 minutes kuresponda but yanezuro iyi kubva nezuro wese mamurizi. Ukuona chiri mwana wamai zvikuitika pamwe pacho tikuita tiri vanhu vanatotidza zvinhu tina vanhu hobha vamwe vasiri kushanda waiziva mwana wamai vatatomutsa izvezvi nyaya yekulaudha pamwe pasiri kuda izvozvo. So ini pandakaona nyaya iyi waiziva senyaya isi uona dzimwe dzandomhanya kunopindura dziyadziya mwana wamai nyaya ona nyaya iyaya indaingofunga kuti pamwe zvinyayo zvepamidziya waiziva pakuti munhu nyaya ini ndanditonyatsomzivi musikana yavo waiziva. And then kutozonoona nezuro tipazi ndakutoskrola ukandarara tobva ndirikuona aisi inhu wamitisapo tanga kusvagirudza zvinhu kawaiziya ndakutoona hura ndobva ndakatobva ndatorwa live papo ndatonoti pandakambotoona chinhu ichi handina kuda kumboda kuita pawa pakuti hazviko iziya handiizivi nyaya iyoyo. Bosmanero takazonzwa ketina kuti zvona hanzi maakufonera musikana makudi ende musikana aibhadharwa aipiwa mari namaloti kuti asataure nyaya. Uona uya angori munhu asati atopedza next week motomuona achiuya neimwe nyaya pakuti ine muprogress munhu agara ari kurwa waiziya uya munhu agara ari kurwa ndotaura nemusikana uya musikana uya sha musikana uya handimuzivi ndakaonana naye kushopya kuya saka ndachandotaura naye kana chitori chihure kana chogona kutoitwa chitopfuura ikoko but handimuzivi musikana uya waiziya shamwari handimuzivi musikana uya waiziya but isusu tiri kuti vanhu ngavabhilivhawo zvavari kuda kuita sei ndavari kuda kubhilivha pakuti nini mwana wamai nini vana ndagara ndine vana vakawanda waiziya kana mazuva ake superstar ruda mawife ndine vakadzi kainini oziya but hatizomborambi kane vamwe vaiziya but pane zvimwe zvinosiri necessary hativazivi chaine vamwe vanhu vatotova vakati vatoona pajeni paipa nevamwe vakudhara mabhebhi mama toripo paipa pakuti chigunduru chinotori nelove hatiite vanhu rafu waiziya but uyu musikana uyo handimuziye waiziya mwana wamai. Aiwa mapa masimbisa maita zvinhu zvese clear boza neniwo ndakutoshamisika kuti but chakazondishamisa manje ketina wachaita chaina maaudios zuva rese rakadoka pasina chawe nhasi achinja nyaya akuna Olinda. Vanhu vari kugadzira zvinhu vachifunga kuti vanodonhedza isusu but inini vanhu vanambondidira zvekunanga matsvinza zvekutandana nevanhu vanhu vanambondidira izvozvo so aufoka raita ure ndakuya saka aufoka wakadonhedza vanhu sezvaona vachitaura zvaizvo inini vanhu vanambondidira zvekutundisa mahure inini waiziya uyu iwo vaiwana kutoti sitore mahure vanhu vari kudhandwa nani 10,000 nekuti nini iwo ndiwo uri padhuze ndiwo unenge uri nani akutanga kuda vanhu vakudoita femu kozi mahure ese izvezvi afunga kungoda kuita mbiri vamwe vaitomboshandira mhuri nechinhu chavo vatiti zvavachadaro vakaona kutoti aiwa tomoenda kusocial media nekunoti ndine nhumbi yajapesa ndakutanga kutorerwa gofa vanhu vakuda zvinhu zvamahara oziya mlango niki akutorerwa gofund nevaya maenemies anaida kumakisawo munhu oziya saka mahuri aya ada kutomamiswa ini zvemimba kumanaka zvemimba ka ndingatoimba oziya ndingatoimba mimba makatoiona mimba yakanga iripo zvesendi yakazvarwa mwanangeni dzimwe mimba idzo yanza ndakonfema hangu oziya pamwe ndogona kuda kumhanya kuda kuweziya kuramba kana kubvuma weziya but handisati ndaita sei
Tanzwisisa. Basi mfano wangu. Kuzoni zvakaitike mdara. Vanesa kungozvita vakadhandwa nechigunduru. Uye harapo ndakadhandwa. Uye harapo ndaka Umanei, ore toboti ndizvo right. Ati nhumbu ndeyangu ndiyani. Mazi. Zvekuti munhu anguri wakapregnant test kake achidhandwa ne150,000. Ubva nguno ngechigunduru chaJehovha ndochiri nani. Mazi. Kuti chisina pakuti chigunduru chaJehovha chakaroora chigunduru chaJehovha chiri mumarriage. Asi kana iwe wakutofunga kuda kuita damage. Mazi. Hapana kwamazokutsa relationship yechigundura kuna zvakadaro. Umana mimba dzinongomuka dzakutotamba mimba. Lazi aikaitika sei kwezi nini? Aziya. Saka ndinda katotunda. Satana pinda mumba. Adipi. Satani ndamjuma. Ndichangovhura dho ndaona huma. Ndaona magiya angu achimapuma. Anga achitoona rima. Akatobata chamba changu. Ndamushikira ari pamubhedha wangu. Satani ari mudheni mangu. Chiti ane mimba yangu ndikati Satani apinda mumba. Masini yese abva makumba. Achinyeba nemimba. Akuda kutambisa karumba. Satani apinda mumba. Wayo po. Satani daraba chimba. Ichimura machasi November. Amba wakasini. Oui, I get that.